aiwa mhuri yezimbabwe zvazonyatso kubuda pachena. Vanozochamisa vazonyatso kuclear zvese. Finally nosochamisa azofoma part new one, azofoma aiwa mastructures neagenda yepati yake nemacore values nemission yake. Mhuri yezimbabwe sataendera mberi nenyaya iyi ndokurudzira kuti ubve wasubscribe wolike wotina on the bell icon tambochiwana maupdates andokupa pano paZM News Live. Mhuri yezimbabwe kutaura kudai so aiwa nyika yese yatongozara blue, aiwa yatongova blue movement. Notiri kuona kuti vanozochamisa vanodropa picture patwitter handle pavo vakapfeka suit yeblue ubva vanyatswisa madesigns eblue vanyora vachiti change is coming. ndobva vaisa mavalues avo vanyora kuti excellence, brilliance, difference. ndo ava mavalues avo zviratidza kuti aiwa ACCC akudhara yanzi Citizen Coalition for Change aisiriyo. Vane mavalues avo ekuti excellence, brilliance, difference. ndobva vanyora vachiti when change is inevitable there still is an option left, consider the better vision of change, God is in it. ndozovaya vachinyora vakati aiwa vafoma imwe party, vafoma mamwe mastructures. Party yavaitaura kuti aiwa inenge isina mastructures ndo yavazofoma. Mhuri yezimbabwe pine comment section meri mutize munoti kudii pamusoro penew party blue movement yafomawa navanozochamisa. pine comment section medu aiwa usangana kusubscribe kulike kuchonotana on the bell icon. tambochiona maupdates andokupa pano paZM News Live.